Ndadzoka zvekare tete mu2K ndiri pano paChibanda Media. Musaona vhidhiyo rino pane vanyarikani kana pane vana vadiki. Edzaiwo kuenda kure nevana handiti vari under age. Moedzawo zvekare kuenda kure nevanyarikani. Kana uchinoona zvako muri vaviri nemudiwa wako hazvina kushata handiti. Nhasi ndinoda kukudzidzisai kuti murudo munofanira kuva neattention. Handitika. Unopa sei mumwe wako attention? Kana kuti chinombodzi attention chachona chii? Handitika. Vauya baba vabva kubasa, iwe uri kusuka maplates ako. Handiti. Woti mai mufana maswera sei? Taswera maswera sei? Uri kusuka. Hauna kutovapa attention. Handitika. Mira kana une zvauri kuita mira. Wotosiya pasi. Taswera maswera sei? Handiti. Kana muri munohagana zvinongodhipenda nekuti munomhoresana sei nemudiwa wako, nemumwe wako munomhoresana sei. Handitika. Kana muchiita maswiti hati dhedhi, itosiya zvauri kuita uite sei? Utambire dhedhi nemufaro. Handiti. Chero uchitovasiya vachipfuurira mumba asi vatambirewo nemufaro. Kana vane tumaparcels wotorawo woita sei? Woisawo mumba. Handitika. Ndozvinoitwawo murudo. Vangavawo ndidhedha. Mama vopinda mumba. Dhedhi ndokumbirawo mari yemuriwo. Pamwe mutori pafoni handiti. Kana kuti mutori palaptop yenyu zvenyu muri kuita zvebasa. Woti tora mari tarisa ukoko. Hamuna kutopa mukadzi wenyu attention. Handiti. Saka attention yakakosha. Nekuti ukawana munhu ari short temper anoshaivha kuti saka ndo mhinduro yacho iyi ndiyo mhinduro yandiri kutopindurwa here? Zviri kufamba sei? Handiti. Muri kutotadza kutokoshesana murudo. Handiti. Saka unofanira kuti mumwe wako akataura itosiya zvauri kuita. Chero uchiona kuti uri kuita zvebasa chaizvo chaizvo. Itomira kudai udaire kuti ndiri busy ndozotaura newe time. Zvakatokosha izvozviya zviya. Kungomira just kungosiya kuti ungomudairawo mumwe wako anotonzwa kufara. Handitika. Kwete kuti mumwe wako ari kukutaudza pamwe uri pafoni kana kuti ndimai mwana pamwe muri kusuka unoramba wakatokotama uchisuka kana kuti uri pasinga wakatarisa kusaidhi uri kusuka. No, mukadaro hazvifambi zvakanaka murudo. Handitika. Murudo munoda kuti mupanane attention. Handiti. Rudo rwenyu runotoenderera mberi. Kutokoshesana ikokuya ende kukoshesa rudo rwenyu. Handiti. Unenge uchiratidza kuti mumwe wako akakukoshera more than anything else. Handiti. Kwete kuti ari kutaura iwe uri busy nezvauri kuita. Yes, uri kumunzwa uri kumudaira, but unoconcentrate nezvinhu zvingani. Ngave wokutanga kumukoshesa nekuti ndiye ane mwoyo wako ende ndiye ari pamwoyo pako. Handitika. Saka ngatikoshesanei murudo tigonewo kupanana attention. Handitika.